varume vakarwa holiteni vakabatwa veve amusikuziva samuona chakaitika njoti handi munoziva kuti ndosota mamiska videos makatini mavisualize manyama zeti visualize baba samukuona chima saka holiteni akadondifonera akati fanira kubatikira padheni vamufana ndounoziva zvetechnology stari hacking programming ena staff makatuni chichi ndakati amudhara indoziva inini ndoita ngeai kaimaiza vandatobatikira padheni baba nditosvika padheni pamukoma mujaya ndakatosvika achitoexplainera kimbala achitoti vanadatondijairira ino vanondondijairira ona zvakaita mota yangu aipopota makurwani vandati ko bo here ndobva ndatosvika pepe saka ndobva atanga toudza kimbali vatanga kuti ndiye kamukomana wacho ndiye mukomana munongoziva kakavoisira mujaya maizo vandati bo here mukomana zvanzipinda mufanira kupinda vatoni pamushini maizo vati baba itai unyanzvi wenyu saka inini manje ndobva ndati saka mukoma wangu saka zvinhu zvakamira sei manje apa ndaitobvunzawo nyaya dzemari unongoziva ka nyaya dzemari dzinotonetsa nyaya dzemari ndobva ati mufana wangu vanhu vakandijairira vakainiona vakatopwanya mota yangu look makaa vadatondijairira unzo vafunga ndakabva mazino manje ini handina kutobva mazino sa indangoti saka apa pana mari apa nechomunhu ndakatongoziva kuti apa pakaipa samaona chima ndavana ngoti hamuona chimukoma wangu hazvimbonetse rega titreke mafoni ese anga ari palocation iyoyo anga tiri pashow maizwa because inini I was there akapashow mukoma wangu kuZvishavane vakaputiswa ndikunyeberai vakatozopona nekujamba outstage vakanojambira kuseri vakanorova matobo vakapenda nemusango amujaya anofamba kani anofamba but amuona chiya so nyaya taizotaura nyaya kuti kamubatiro katikaita vakomana akarova mujaya maizwa samukuona chakazoitika chekuti inini bva ndatora mushini bva ndatanga kutreka mafoni ese anga aripo pashow sa pakabuda mafoni akawandisa ndosvika 500 phones saka nchakazoitika manje ndamaziva kuti ndabva ndaselecta anga ari padhuze pestage maizwa saka takangoti toda 10 vanhu chete but taselecta 10 mafoni anga ari the nearest because location yayo yakazochinja ndio vanhu vakajamba pastage vachirova mujaya maizwa vamwe vakatomutsoma maizwa saka chakazoitika nchekuti kuti tizobata vanhu ava takatreka one phone because ndoyanga nesignal hombe maizwa ndobva taitevera saka patikasvika padheni pemufesi because takati tongotora kombi takatongomunda naye yakadaro maizwa vatandosvika vatadzokera kuZvishavane vatarova kombi takananga kuZvishavane maizwa tichisvika kuZvishavane kwekwi kumakorokoza mujaya anobva apfeka mask inini hangu ndini ndasina kupfeka mask ndandikangopfeka kepi yangu ndangovhara maziso chete but ndaionera padhuze apa 1 meter up chete saka manje chakazoitika manje kuti tasvika pepa ndabaidza mushini bva tatreka foni yebva toona kuti mfesi abva padheni vataenda aenda ku outside Zvishavane kune kwamambo kunonzi ameno mambo wacho ndatodhiba because isusu tata kutonakura nenyaya yacho maizwa vatasvika vatarova kakombe vatasvika kwamambo kwikwiyo vatatobvisa bhutsu vatatogara muvanhu mfesi aitowo nenyaya dzake dzaitotongewa maizwa saka tatogara pepe vanhu vangoti vanhu sangotasatasa mujaya because anga akapfeka mask vakashaiti chii ndivana kuti mujaya usacha waiza usacha this time vanhu akurova zvandakamubata ruoko so ndakatomubata ndichitomusimbisa iye kuti aitewo confident maizva pane pakatoipa saka isusu manje chaitongerwa mufesi uyu hatinambochiziva manama because isu tangosvika majinda ramangoti mbuya gobido sumukai mutaure nyaya yacho maizva saka kagogo kacho kaitaura sloso vakatanga kuti inini muzukuru wangu uyu aiva nebirthday muna February saka takamwira doro namai vake nevanhu vese vanga varipo ipapo saka tichiri busy pakumwa doro amai vake vakadhakiwa ndobva ndatovaperekedza kunorara ndobva vatorara pamubhedha isu vatasara tichinwiranira kuma12 takazoenda edu kunorara iye semujaya akasara agari ega ari panze takati amene kudaroda kumboseredzera sezvo ingoriwo birthday rake saka manje takazongoona mangwana makuseni amai vacho vakumuka uchichema ndakatovunza kuti naimwana wangu ukuchemei ndobva ndiratidza foni imi zvanga zviri mufoni mombo zvanga zvisingaite nekuti mukuona chakaitika ndechekuti amai pavakamuka vakabva vatora foni yemwana wavo ndobva vati rega ndione kuti
sezvo yanga iri birthday timeona zvataita pabirthday nemapictures vasende ipapo panosendewa yanzi fesi yoyo inosendewa saka manje saka pavakabata foni ndopavakaona vhidhiyo remwana wavo ari pamusoro aitonakiriwa saka manje nyaya yacho ichaitika nchototi mufesi wanenge akanzi nyaya dzacho dzaramba dzichienderera mberi maizva mufesi anenge akarowa masinde mhomzi yake iri mubvatura sex tape saka mfana angatoriwo nemadhimoni mfana apakarowa futi mujaya futi mfana aitovhura hombe saka mukona chikazoitika manje yoti isu hatazobvunzwa kuti kuimi afana imi muri kudei bva tataura nyaya yedu kuna mambo bva ati muri kuona chii mukomana achakuratidzai vanhu vanga nawo vakaita vakakurovai maizo saka mambo bva pamachinda ake task yekutsvaga vanhu vakauya isusu bva tanzi namambo imi muchidzokera kuharare munotora mapurisa ekuharare ndo ane power cause kune majeri kunoku kuZvishavane majeri tacho hatina kusimba plus anogona kungobraibe wakabuda saka isusu bva tatokwira kombi namujaya bva tadzokera kuharare maiziva saka akatitori kuharare zvaizvezvi maiziva saka mujaya asati andifonera kuti andiudza kuti mapurisa amawana here andifa kuti subscribe mamalike maiziva kuti muone part 2 yacho maiziva because mujaya ena asati andifonera kuti tikuita sei nenyaya yekuZvishavane maiziva saka andifonera kuti vatakupai part 2 yacho maiziva mukuona chika guys, this show was brought to you by ZT Visualizer. ZT Visualizer mafaro nosota musical videos, cartoon, visuals, manyama, graphical designs, music covers, vanorwa music marketing, saka vanori artists uri out there waizo batikira pa number dzavo dziri pazasi pa WhatsApp waizo obva sotora musical video rako, music cover waizo obva market was songs ako waizo unopisa unosera number 1 on trending.